Maxi Nyandoro, Panache and the Flexity. Yoi, Ongunda Kakutazirai, Trapasan Kakuparazirai, Nekuta Kwasa Kutererai, Nothing that took up a Muri Amai, Taimandira Guerrera, and the Tashita Puti, then I can see a Kandakaterera, then the Kaputera Kure, Yoi, Chinogon and the Tambabuswa, Nangosara Nembonchi, with I strong way in the Kapumoto Squad, nothing is in a misote. Ndinokumbira nata chance ungu ndakakanganise enyo maplansi ndakamonza mastansi pamberi pamwana ndambovanzi ndainguva yedzo kasvura nembotadzi ndaitoda ndekufadzei pamwoyo penyu usakurwadzei vakawanda vasakujajei mosvo ndengo hamuna chamakatadzemi zviro yangu ndekufadzei zvisinei yazvo ndichaedzaini doti chocho